Nokudokezai mabuja kana katauya nhau dzanyasi zuwa rokugumisira mwedzi uno waiye kubvumbi tikaiti tande nenyaya iripo ipapa pakuburika vhidhiyo opo John mushayawanhu wanga ari kutopaumba kureketa zvache kutoti ewo wamunangaro wagoti isusu kumasvingo hwendo huno chimuti chiri kwedu kwai hwendo huno yanguwa yedu yokujawo nokuti ndosaka ndakaisiwa kubhangi ronyika kwai wanhu wokuManicaland ndo wanga wandoramba wachindopuwa chimuti kubvira kunana Kombomo yana kukauya ana Tsitsa kukauya zvinoenda wakadaro ana Gono wese naManguja wese ini kokona egoita mutsepwede yakadari kureketa pwito dzakadari dzinoita kuparadza nyika kuti nyika irambe ichibatana nyika inotoita kuingidzira kupararana izvi zvakaita kuoma chaiko rekai tigoona kuti zvinopera sei apa ipapa zigi racheri ratanda kumurika nyasi mumabhengi mumu unondombwa vanhu vari kundopuwa kasi mari dzacho dzakaita kuvhiringidziwa apa pokare zviri kutorwadza kutoti 10 zigi yacho inokwana kutenga chingwa maziva kuti pakaita kunyangara chaiko kai tione kuti zvinopera sei ipapo asi kwai doro riri kukona kutenga iro 10 zigiyo kuno ikakona kutenga chingwa ichitadza kutengera ikakona kutenga chingwa ichibva yakona kutenga hwomumango pane paribe chisvinu ipapa panenge paribe chisvinu asi rekai tigoona kuti vachaipedza vakaita sei nyaya yacho tinoramba takandokuringai tiri kunyepa kuparire nyatwa kwaita nyahwa chaiyo yevanhu vari kuramba vachindobatiwa kunzi pana chiremba womanyepo kwakutonyadzisa kana kurwadza izvezvi kufunga kuti unoda kuenda kobatsirwa ikweyo nekuti unenge uchiziva kuti munhu ari kukubatsirayo munhu rudzii ndochokwadi chee kana kuti manyepo idina yawe zvakaita kuoma chaiko rekai tione kuti zvinoperera papi kana kuti zvinopera zvakaita sei kwai gore rino wabata vanotosvika 10 gore rapfuura wakabata vanosvika 33 pachipatara chibodzi hino kana waribe kuenda kune zvimwe zvipatara akuku vanhu vacho ticharamba takandoringa ipapo kuti zvinenge zvichitikaira sei kuno mhuri yomumwe akabinga ari mupurisa anonzi Stanley Kipela kwai akapfuriwa nemapurisa kugotsi achibva apfa wachitiwo kwaita mupfura nokuti aramba kumira pazambuko romugwagwa mabuja pakaita kunyangariwa chaipo ukaona zvaita kudando chibva waziva kuti panenge paribe chimwe chiripo ticharamba tichiona ipapa kuti mhuri yacho inokona chere kubudirira pairi kuenda nonyaya yacho kumataro dzimhosva chaiko tinenge tichindokunyepai zvinenge zvichiitika ukuwo madzibaba echimairi kwai ari kuishimaira aripo ipapo abva apfanyiwa futi nozvimwe kwai imwe mhosva yekunzi kwai akaponda kuno ukaona zvadandoziva kuti paita kunyangariwa ticharamba hedu takaringa kuti inoenda nokupi nyaya yacho tinenge tichikunyepai ipapa tikaringa pokare kwai Guvhe achiwenga ariko aenda kuIraniko abvumirana nokuIrani kuti vagotenge zvimwe zvombo zvehondo hino kuti hondo yacho ada kuirwana nevakomana ndipo muchatoona kuti vachatanda pokare kuunganidza zvinhu zvokuti mapurisa agokuba vanhu nokudidi asi tichivipa kuti zvinoramba kusenza idi zvakaita kuoma gore ronzara ndiro vari kutofunga zvavo zvokutonyira vanhu pakava paita kunyangariwa chaiko rekai tione kuti ichapera yakaita seiyoyi pokare kwaino makurukota avo tabvumirana kutoti tikachinja mutemo tineta kuda kumanikidza munhu wese ari kutenga mutero womotika kuti atenge mutero worezinesi rokuridza redhiyo kwai nyangwe uribe redhiyo mumotikamo heno hako imi zvakamboitika kupi izvozvo izvi ndo zvinoda kuendesiwa kudare guruguru ronyika kuti zvizva zvarambidziwa kurambidziwa chaiko nokuti paribe zvakadando zvinofana kuitika ivo vanoramba vachireketa kudando nokuti vanoziva kuti ivo vanobvisa maridzo vanodzibhadhara maridzo vanenge vachindoita havo madiri aJojina vachiti ndisu vakuru hurumende zvakaita kunyangara
tikai tigoona kuti wachasvika papi. Asi pawanongoburitsa chete zvekuda kuchinja mutemozvo, totonyora matsamba takawanda kuti tizvirambe. Kwai kuno makanzura okubulawayo anga aita kuda kunyirana chaiko izvezvi nyasi unono nyaya yekuti kwai wanga waronga kuti wagosenzese mari inoita zviuru 300,000 US dollars pachirungu kuti wagoite mutambozvo wanhu wanoita zvotsika nemagariro zvomutambo. Hei pakaita kunyangariwa. Kwai papa wanosanganisira meya Kotati agoreketa kutoti imi gore negore ronzara kuno vanhu tikaita mari yokusenzesa tichiita izvozvi vanhu vanopfa nenzara zvikatinetsa. Rekai tigoona nokutoti zvomutambozvo zvino zvagara zvinondodiwa kuitiwa. Hino kuti achange achimbozviita sei ipapo, tinenge tichikunyepai kana paine zvimwe zvinenge zvaburika. Tikaringadzo mari wanoita zvokuringa kukwidziwako mari yekuberekana iyayo ma-interest rates pachirungu, kwai wati aiwa takusiya ari pazvikamu 20 kubva muzana pagore nepagore anenge wachikwereta mari. Pakaita kunyangara varume. Kaiti kuona kuti zvinoperera papi. Apa hwendo huno mwedzi wapfuura, mwedzi wakurume kwaita gotengesa zvinhu zvinoita mari inoita mamirioni 534 534 million, asi takatenga zvinhu zvinoita mamirioni 420 729 million, kureketa kuti kwaita shota nomari inoita 184 million US dollars pachirungu. Pakaita kunyangariwa kamu, zvinhu zvikuramba zvindotinya. Mutambo ipapa Zifaya Gonzi iri kutsvaka murairidzi anorairidza chikwata chobhora chovarume chomaWarriors. Tinenge tichikunyepai kuti mbani anenge azobudirira. Kana tamuona anenge auyayo tinondokunyepai kuti taziva kuti mbani, munondoziva kuti ndimunozvimbira Megani pamunosefoja. Tikaringadzirika pasi rese kuSouth Africa ipapa watanda pakare SAA yatanda kuenda kunzvimbo yoPerth ichibva kunzvimbo yoJohannesburg yange yambozvimira izvozvi kwainenge ichienda katatu chaiko pasondo. Tikuramba tichivarovera manja tichiti zvisvino dai waramba wachiingidzira kudando nzvimbo dzakawanda. Apawo pokare kwai izvezvi hurumende yakutonetseka kuti woita sei nokutoti wapwere wechidiki wakundobatiwa nomimba. Waita kuingidzira kuwanda chaiko. Kuno wachaziva kuti woita sei nokutoti ipapa mapepa opabonde aya aripo, mapiritsi okuti mimba dzisabate aripo, zvese zvawanazvo asi mimbadzo dziri kumirama. Pakaita kunyangariwa apa, pakaita kunyangariwa. Kaiti kuramba edu takaringa kuti zvinoperera kupi. Nyika yoNamibia yaramba zvakaitiwa nenyika yoRwanda zvokubvuma dhiri rokuti igopuwa mari kuti inzi iri kuchengeta vanhu vari kubva kuBritain. Kwai yaramba tikati zvisvino ngairambe idi zvakaitiwa noRwanda zviya kutengesa bhesi chaiko. Nyika yoUganda izvezvi iri kutoita kuhadziwa fani nokutoti mureketeri wavo ari mukuru dare reparamende newabiya chewairi wapuwa zvirango zvoupfumi masanction noBritain. Ipapa zvatotanda kudhakiwa ipapa rekaitione kuti zvinombopera zvakaita sei. Ticharamba takaringa hedu. Apawo kuNigeria kwai izvezvi watiwo takuda kubisa goridhe redu ronyika pokare tobisa nomari yedu yonyika inogarira yakamirira kuti mari yedu inze yakasimba sei. Tada kuzvibisa kubva kuAmerica. Ukaona zvadaro wakakona kuribisa goridhero, aiwa tinovarovera manja kana wakareka ugotonyepiwa kuti muri kubhadhara mari yakawanditsa kudarika goridhe ramuinaro racho. Tichagoziwa ticharamba takaringa hedu zvazvinenge zvichireketa kuti ndozvipi. Iyo Nigeria pokare yairi kuhwadza izvezvi wabiyawo vari kutoti izvezvi Nigeria ndio ino pasipoti inoita kunyadzisira pasi rese. Kwai izvezvi iri panhamba yechigumi kubva pasi pamapasipoti anoita kusenzesa kunze kwenyika. Unobva watoona kutoti
kana pakadandoka palibe chinhu chaicho, asi ticharamba hedu takandolinga kuti zvinenge zvinoenda kupima. Izvezvi Bayern Munich iri kutamba neiyo Real Madrid. Rekai tione kuti mbana achatasa ipapa makunokuno yano. Munyaya yegumisira kwai kuna vamwe watsano muSouth Africa wagotoita kutekaira akaenda kubhangi reStandard Bank kwakuti ndauya ndikuda kuvhura homwe kaya yekuisa mari, vakanzi zvisvinu wapedza, kwakuti ndinozizira hangu ranoda kuti richengetiwe imomo. Zvinhu zvazvinoita aidi inonzi taitongora nhamo, ndo zvaakaita iyeyu. Hino kuti paaigoritora ziziro agoritora achiti richaita sei, rinenge rakutoda kakuja iwewe muridzi waro kana zvanetsa. Rekai tione kuti zvinoperera kupi izvozvi zvazvinodare. Ipapo mabuja aiwa, rekai tichigumira hedu pano. Ndini wenyu Mhanduwe Onhau.